Ndakatambira foni kubva kuna mbuya vari kuBuhera vachiti ivo vane dambudziko mukati meupenyu hwavo. Vakangonditi muchidimbu tsanangurei, ndakati a izvi izvi izvi, ivo vachitotiwo a ini ndoda kutsvagirwa chi rubatsiro, titsvagire vanhu vanoita sei vanondibatsira. Ndakati aiwa, hapana chakaipa, regai nditaure nasekuru ndione kuti vakasununguka rinhi kuti muuye. Ndokuzondipa zuva sekundipa kwamaita. Saka ndovinga ambuya vacho vane yelo ava ndo vandaita se vandaitaura navo pafoni. Ambuya, makadi? Tiripo. Ndini wamaitaura naye parunhare, handiti ka? Kubva matare asati avharwa, ndakati aiwa, ana sekuru vacha vakumbovhara matare, munozondifonera muchitoti aiwa mwanangu kani ndibatsire. Ndakati zvino matare avhara, handiti ka? Sekuru vakabvuma kukugamuchirai kuti vakubatsirei. Sekuru chavari kuda, havasi mudzimu zvavo, handi muri kuona vakagara apa zvavava, havasi mudzimu. Vari kuda kuti mutaure chokwadi chenyu chese chizere sekutaura vakaita kubva pachakatangira. Tingangoti makatarisana nasekuru ava vasati vatanga kuita dare ravo, ndiwo mukana wekureurura nyaya yenyu yakatanga sei uye yakafamba sei. Nyaya yangu ndingati matangira Taurisai. Taurisai kuti de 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 de. Nyaya yangu matangira yakaita ndeyekuda izvi. Inini ndichiroorwa mukati memusha mandakaroorwa, pakaita vakadzi vatatu vanopinda kumasowe madzibaba. Saka ini ndaive munhu aigara achingorohwa nemurume. Saka ndichirohwa nemurume kudaro, vakauya pandiri sekuda kundibatsira, vachiti kuchechi kwedu kunobatsira matambudziko akaita seiwayaya, kungoita munyama wekungorobwa kana kusagara zvakanaka nemurume, vanobatsira. Saka kekutanga ndakaramba, kepiri vakadzokazve, ketatu ndanzwa nekurohwa ndopandakazobvuma munamato wavakanga vachitaura. Vakanditi munamato uyu munonoushandisa kuisa mvura muchibikira murume, kugezisa vana, zvese zvamunongoshandisa mune muchishandisa munamato iwoyo. Uyezve ndaive munhu anga akazvitakura, saka vakati umwe munoisa munamato uyu muhembe dzefuture yemwana. Saka ndakateedzera izvozvo. Ndateedzera izvozvo, chakazondishamisa ndechekuti ndakatanga kuona vana vakungorwara zvisina tsarukano. Uyezve hope dzandanda kurota, ndanda kurota ndiri kumakuva kana kutorota tichigovana nyama. Ndingangoti ndo mavambiro akaita dambudziko. Zvabva ipapo, ini ndakaramba ndiri munhu akanga achitsvaga kuti ndingaita sei kuti ndikunde. Saka ndiri pakutsvaga kuti ndoita sei kuti ndikunde, ndakanga ndichirota vanhu vari mukati memusha uyu, ndichitovaziva nemazita avo. Saka ndakaita semunhu anga achitofumura, ndichitaura zvese zvandaiona kuhope. Saka ndataura kudaro, nyaya yakaenda kuchechi. Kuchechi kwandaipinda panguva iyoyo yanga iri Johani Marange, ndo yandakazvarirwa uye ndobva ndaroorwa maMarange imomo. Saka yaenda kuchechi, yaenda kuchechi kudaro, pane vamwe bamukuru vanga vari mumusha umu, vanga vachinzi ndo vakuru. Vachinzi ndo vakuru kudaro, ndakarota vaine nyoka yanga yakareba, ndingati makilometers ayo, yaibva pano kunosvika kuChivhu. Saka ndakataura zvese izvozvo nezvese zvandaisangana nazvo muhope panguva yacho. Handichaziva hangu iye zvino, dzimwe handichaziva. Saka ndataura kudaro, bamukuru vaya vakamiswa chechi, ndobva vanzi ngavauye nezvinhu zvavo. Saka vamiswa chechi kudaro, rakaita daka mukati memusha kuti wafumura musha wedu. Saka musha wese wanga watoti neni neni, uchiti toda kuona kuti ukunde sei. Uyezve munomu anenge auya mumusha munomu anototi aroi, kana usingadi kuroya unoti ubve muno mumusha. Saka ndingangoti ndo dambudziko racho. Saka imi mundoroya? Iye, amen. Manga mati vana vakatanga kurwara? Eh. Mune vana vangani? Andasara navo ifo. Kana muchiti vamasara navo? Mambure nana angani? Ndandabara 13. Makasara ne4? Eh. 13 vari pasi? 9. 9, sorry, 9 vari pasi. Eh. Zvaifamba sei pavana? Pavana? Ah, ndingangoti pavana apa, vana vaingorwara vachifa. Ndingatoti akatopedzisira kufa iye zvino izvo akaita zvekuzosungirira, ndo firo dzake dzaakaita. Mati mairota muri kumakuva muchigova nyama? Eh. Saka pavana venyu apa, mafiro avakaita, hamuna kugova nyama yevana venyu kwamaindisangana nazvo? Kura chokwadi muzukuru tira kukubatsira shavi roro ripera. Ah, ipapo kutaura chokwadi kana ndiri fit kudai hapana chandoziva asi kana shavi racho razondibata. Oh, saka totomira kuti sekuru vazoshedza dai shavi racho. Eh. Oh. Asaka makutoziva kuti mune shayi rinotobuda pamuri. Ah, ndingazivi kungori kungofungidzirawo nekuti pane dzimwe nguva ndinoita semunhu anenge asingachazivi zvaanoita asi manje zvandee ndakuita handee ndisingachazvinzwisisi. Alright. Muchindifonera imi maitaura nyaya yekatsi. Iya amen. Taurai zvakamira sei? Pakatsi apa pane katsi yaiuya pamba vamwene vangu vanga vachiri vapenyu vakazofa havo saka vainditi katsi iyi regai yakadaro toda kuti idye makonzo saka ndarega yakadaro katsi iya chaizondinetsa ndechekuti ndaizopepuka iri munjira mangu. Makumbezi. Eh. Katsi achiri kupi? Ah, iye zvino handichatozivi kwairi. Ko nyoka? Nyoka ndinongoita sekurota. Hanzvadzi yacho pane here zvaungabatsire sisi vako kuti varimembe va pfungwa dzidzoke vataure mabasa avo avari kutaura? Ndofunga kuti pane pavasina kutsanangura mahambiro avakaita. Kuziva kwangu sisi vangu vanofanira kunge vakaroorwa 88 kana 89. Ndandiri grade 7 ipapo. Vaibva kwavakaroorwa it's about 5 6 kilometers kubva ikoko vachimhanya vachiratidza kuti munhu akatosutswa asiri kuziva kuti ari kuitei. Andizvo mai? Tikasavabata vaitopfuurira kuinda zvekutoinda chaizvo zvemunhu yakabatwa nemamhepo. Saka taizovabata toenda pane umwe mudhara wemupostori ainzi vaJoeri, ndokwavaizononamatirwa kana kwarabzoni. Shavi riya rodi rodzingwa roenda vodzokera. Saka zvakaitika nguva yakatoti kuti zvichiitika. Ini ndiri kufunga kuti pavakazobvuma nyaya dzekuroya ndipo pakazopera chi nyaya yekumhanya vachiuya kumba, asi zvakatoitika nguva chaiyo. Handiti Anders, pamakabvuma imimi kuti mapinda umu zvakafamba sei? Ndo pandiri kuti ipapo pane vakadzi vakauya vachiita sekundibatsira ndokundigona kwavakaita nekuti Kumusha kwenyu vakabva musina uroyi? Kumusha kwangu ndakabva ndisina. Makazonouraya makumusha kwenyu murume wenyu? Ndati pahama dzenyu wamukaudzawo ndiani kuti ndizvo zvamakuita? Ende uyezve nyama yemunhu yamaifarira kudya pamaigohana maifarira nyama yakaita sei? Anga ari makuru neura. Nichi? Makuru neura. Ndozvaifarira kudya iwe. Ukadya ngani? Ah, ndichatoziva. Akawandisa. Kusanganisira vana 9. Kana muchida togona kuburitsa amai nehanzvadzi yenyu monyatsoreurura. Ah, ndikutotaura Ndachida kutobvunzawo kuti pavaita zvinhu izvi, ini kuziva kwangu bamukuru vavo vavataura varimo, ivo varimo, vamwene vacho varimo, ko murume wacho? Ndo zvandandiri kuda kuti ivo vataure. Murume ari kupi? Murume wangu aripo kumba. Chitauraiwo murume wenyu pakamira sei? Pakamira sei nemurume wenyu apa? Pamurume wangu ini ndinotongoti Aiwa, Muri mese here? hatidi kutenderera. Iti muri mese Munofamba here? tose kana- Munofamba mese here kana kuti munoita sei? Tinofamba tese. Makazvironga sei? Mati mimi vakadzi vatatu avo ndovakakugonai. Makazoziva sei kuti murume wenyu futi ari muchikwata ichi? Chakazoita ndizive kuti ari muchikwata ichi, one, kuhope ndinorota ndinaye, two, Muzukuru, hatizvihope because iyi inyaya yelife life. Toda kuziva kuti marwere amunoita nemurume wenyu neuroyi pamukazotambidzwa munozvifambisa sei, uyezve mumbo munhu munopinda sei, munhu kana afa munomutora sei? Sununguka hako kutaura chokwadi. Tati zvipereka. Nokuti ukasataura chokwadi hazviperi. Ende zvazvinoita apa sekuru akuita kunge ari kukubvunza. Ndovaziva. But zvese vari kuzviziva. Ivo chavenga ichokwadi chekuti ubatsirike. Akuzvifumura. Asizvo? Kuzvifumura. Iwewe usaramba uchidzokorora kuti kuhope. Aiwa. Wazi iwewe watogara uri muroyi zviri kuitika kuti uzozvitaura wakatoziva kuti inini zvinhu izvi ndiri kutozviita ndichitozviziva. Ende kutondifonera sekuru saizi kutoti ndinoda kubatsirwa kuti zvipere. Zvipere. Saka hatisi havasi kumanikidzwa kana kuita sei panapa. Ivo vega ndovatozvipira nemwe kana kubhoera vabva vega. Vakati ndakuenda kuHarare kuti ndinobatsirwa. Handimazvo. Saka zviri nyore kuna hanzvadzi kuti vangoti Kutaura kuti denengu denengu denengu. Ndikati nenyaya yakazonyatsondijekera kuti murume uyu tinofamba tese. Ndiri nemwana wangu mukomana ari kusenza kuSaudi. Saka ndiri nemwana wangu mukomana uyu anga achivaka musha. Saka zvaanga achivaka musha akabva asiyana nemukadzi asati apedza kuvaka. Saka pamba paya pakazosara pasina munhu ndobva pabiwa madhofuremu ane mahwindo furemu. Saka murume wangu akazonditi iwewe enda kun'anga because iwe hausi kuenda kuchechi, enda kun'anga unogadzirisa zvinhu zvemwana wangu zvidzoke. Saka ini ndakavapindura ndichiti a ini zvekun'anga ndisati ndambozviita. Vakati enda ndini ndakutendera. Saka ndobva ndati ini handizivi kwandinoenda kwachona. Saka pane umwe murume anonzi Mazhi anogara kudhuze nekwedu ikoko anoitawo zveun'anga. Ndobva vanditi enda ikoko. Saka vakanditi kana paine zvaanenge ataura ndini ndichabhadhara chi zvinhu izvozvo. Ndobva ndaenda kwaMazhinji kuya. Ndakatoenda ndini nemwana wangu mukomana iyeye akazozvisungirira. Vakatonditi endai mese. Uyu mwana azvisungirira chii chakaitika? Pakuzvisungirira kwakaita mwana ndofunga ini ndaitove kunoku ndafambira urwere hwemukomana iye wandiri kutaura. Saka anonzi akarohwa nemwana womukoma womurume wangu. Ngomira ndoda kuti mutaure chokwadi baba mamuseri kumi. Mwana akazvisungirira muinaye kugadheni. Zviya. Akabuda mugadheni achimhanya akanotora tambo akanozvisungirira atomusiyai kugadheni. Takaenda tese kugadheni sekuti ndakaa ndapedza nguva hombe ndiri kunoku nemukomana iye wandiri kutaura. Saka ndazouya kumba ndakati a kugadheni kwangu kwaomerwa ndobva ndaendawo kugadheni. Ndakatoenda naye mwana asi kuenda naye kwandakaita anga ari munhu aingoita seaingovhiringika dzimwe nguva. Dzimwe nguva aiti kana ukapesana naye aivata mudondo. Saka ipapo ndakaenda naye kugadheni. Ndaenda naye kugadheni ndobva tatoita ita hedu basa. Akamupa mhepo yekuzvisungirira ya. Ipapo handitozivi. Panyama yeye makadya chii? Panyama yemwana wenyu kuzvisungirira. Nyama yamakapiwa mime ndeipi? Ipapo kutaura chokwadi. Kana kuti ranga riri jana. Mungatondibatsira handitozivi. Saka pamatumba ana makuru vaifarira apo aibaya vanhu vacho ndanami. Aibaya chii? Nyama kuti munhu anenge Aiuraya ndeyekubaya. Aiuraya ndibankuru vavandiri kutaura vakafa. Iwe waizopuwa chii? Nevakadzi vavo. Iwe waizopuwa chii? Ndaipuwa matumbu nemakuru. But iwe unofarira panyama yemunhu inokunakira iwewe yakamira sei? Pari zvino? Aa, kumashure uko. Kana pari zvino. Panyama yaunofarira igaro here? Matumbu here? Itsoka here? Maoko here? Because ini panyama yehuku ndofarira hangu chipfuwa ichi yamunoti chest pachirungu ndoyandofarira. Iwe pamunhu munhu afa mutumbi makugoyanwa nyama, nyama yaunoda iwe imbori nyama yerudzii? Reura. Ndinofarira musana. Musana. Right. Handi pana wemwana wokufa. Pana wemwana wokufa utazosungirira afa chii chakazoitika kumberi? Handisi kuziva zvauri kureva mubvunzo. Mwana wenyu afa. Hanzi mwana afa uya wokuzvisungirira. Chii chakazoitika pamberi pacho? Imi varoyi. Iwe navamwe Mungarambe henyu futi mundiudze kuti handi ndozokubvunza navaroyi vacho. Chakazoitika? Makanomudya here manheru? Makanomudya here kana kuti makazodya mangwana? Achidi taurai mungopedza zvese ndokuti mubatsirike. Vari kuti uku kufumura, kureurura kufumura kuti vagokwanisa kukubetserana. Takangodya musi waiwayo. Munomutora sei basa? Mashefu ako ndanani vanokutungamirira? Sekuru vane mubvunzo wekuti munhu weafa nhasi aiswa mumba umu. Munomutora achiri mumba here? Munomutora munozonomufukunura? Munomutora sei? Chii chinoitika? Toda kuziva secret yenyu. Ndokufumura pazveneka. Ndomubvunzo wobvunza sekuru. Ndingangoti vanoita vakuru kwandiri. Inde ingoteerawo mashure mavo. Vakuru vacho ndanani mazita yavo? Taura direct. Tudza vakuru vako. Uye vari kubvunza kuti vanozvifambisa sei, kuti munhu wacho kuzosvika muzosvika pakudya nyama yacho, zvine zvanetsa kufambiswa sei? Indinozongoziva pakuzongogoverwa pakunotora nepakudii apa ndo vanongoita, indongozoona. Kuiwe vaizobaya vana vako iwewe? Inini? Eh, aikupa pressure kuti baya vana vako. Nine. Ndiani? Nine. Ndiani? Ai, ni kune kuchitongori kushandiswa. Nani? Nevamwe vangu. Ndianani mazita yavo? Ah, ndingati vekutanga ndivo bamukuru vavo vakazofa nevakadzi vavo vese namaiguru nevakadzi vevazukuru vaviri. Saka kumarange uku munotonamata Mwari chaiye kana munoita zveuroyi chete? Kana kuti ivo bamukuru pavakafa makavadyawo here? Eh. Vozonatodyawo. Saka sekuru, kumarange uku imi munotopfeka magemenzi ekwamaranga, nditi? Ai, ndakamira. O, makamira. Vazukuru, Vanonamata. vakadzi vevazukuru vamataura nabamukuru nevadzimai vavo vanotonamata kwamba Johani Marange. Eh. Kutaura kwandiri kuita izvezvizvi, mangwana vanenge vachienda kuchechi. Eh. Kosei maprofita epasoyo vasingaone kuti Handi mune magedhi ere kumarange? Eh. Kune magedhi. Because ini ndosaka ndakazobuda muchechi macho, because ndandakuona zvakundirema. Saka banguru makatovarowa, makatovadya? Sani. Muchabododzera kuti iwewe ndokatipa nyaya iyi ikati kunyopore. Hanzi munhu paanenge achidyiwa papa nasekuru, anovanza kuti munhu anenge achitonzi iwewe wanga uchitinetsa zvakati zvakati, iwe waita zvakati zvakati, achidyiwa. Ndozvamakaita pana bamukuru? Eh. Maiti chii? Taiti iwe ndiwo ngori mukuru wezvese, saka taukudyawo sekudya kwataita. Akadyiwa. Ko pamamuchiti pamuri kuti makazosiya kuchechi kwacho, makuona zvenyu mega, mamakone? Azvo zvakundiremera kuti kuchechi kwacho ndinonodii inini ndichiita zvakadai. Mbotimbira kavhese kumarange wani tikudairai. Era, era, era o Mwari usingaperi, era, era, era o Mwari usingaperi, era, era, era o Mwari wakanaka. Right. Saka taura kutidzi. Munoziva sekuru Silai, kwamarange kunoimbwa. Ndinoona avaroyi vakambobatwa nasekuru kwatakambokwira makomo tichienda KwaMutasa. KwaMutasa. Vanoti vanhu vashoma vasingaroyi variko kuchechi uko, ende vanhu vechidzimai ava vakawandisa vanoroya, asi ivava havasi kuda kunyatsobuda pachena chapo kuti iwo uroyi hwavo chaiwo chaiwo, uroyi hwavo iwo vanga vakunyatso kuzviziva kuti ndakubuda mumba ndakuenda kunoroya, because pavakasvika kuti vana vamukuwanza kuti mawandiro avakaita. Nine has not a joke. Nine vese kuenda pasi, havangatadzi kuziva. Ah, ndofunga vachiri kutya, havasati vanyatsobvuma kuti panapa ndinogona kusununguka. Nedzimwe nhumbu dzaibva. Makabva pamiviri? Eh. Pangani? Paviri. Paviri. Ah, ndava yekubereka ino. Mati. Ndimama wenyu? Eh. Munamata kumarange futi? Vakarega. Makasiyawo? Ah, takasiya kare murume afa. Eh. Oya, imi muda kureururawo? Ndiani? Imimi, ndati muda kureururawo here zvaita mwanasikana wenyu? Ah. Isu tangouya kuzoteerera. Eh. Eh, womuka mwayazoteera, asi mubva mati, ah, zvino ndabva ndawanawo mukana, regai nditotaurawo zvangu. Sekuru, neniwo zvamuri kundiona ndakadai so, ndisati kubvunza kuti muda kureururawo here kana kuti hamuna. Aina handina hangu. Oh. Eh, changu chandingangoreurura ndechekuti maziso angu haoni. Eh, Makazvarwa makadari kana takazotanga makura. Akatotanga izvo manje manje. Oh. Eh, Ah, tino izvo havasingadi kureura sekuru vanozosecha. Chese mundiudza tipe makuru aya nematumba aya munoita zvekubika here kuwi kwenyu? Kana kuti zvodyiwa zvakadaro. Zvodyiwa zvakadaro. Munhu akafa anosemesa, hamusemi? Nguva yacho mutombozvioni. Iwewo uri kutaura nhau yekuti maidya vamwe vanhu vamaiuraya. Iwewe wakaberekwa naamai wako, kurudzirwa kwaamai wako uku, kana kuti hanzvadzi dzako, kana kuti hama dzeikoko uku, Wakabaya. wakanzi wamakauraya, wamakadya, kana tongoti wamakadya Kurudzi rwani? ikoko, kana hanzvadzi dzako, kana ndianani, vanani, ana baba wako. Vanhu kwamakichi. Vanhu kwamakichi vakafa. Ah, hapana. Hapana wamakadya? Hapana wamakatora. Hapana. Muri munonudza kuti muri kuuya kuno? Ehe. Mari muri kuzobatsirwa Ehe. kun'anga. Ehe. Ati chii? Pakutanga takati tatenderana kuuya tese. Neniwo ndakatotenderana Saka naye nguva kuti- yosvika. Ndikuda murume wavo ko kana zvanetsa kamuroeka mujei futi muje muzukuru wazvo ndida kupa simba muzukuru. Ah, inini handisi kuda zvekuramba ndichiroya. Aingouraya murume wake chete chete one ndakupa gwahedi umubaye wamurowa futi wozoya kunondozokusungira. Charamba kuti azouya chii? Handizivi. Atanzi mutemo wechechi. Ah. Oh, mutemo wechechi unopa kuti roya asi hauti enda kun'anga. Tongaitinza zukunyaya. Aya itongwe nesu venyama tinoisiya Yakazofamba mudare. sei kiti? Nokuti kiti kurara nayo ichiuya zuva rega rega uchirara nayo, pane zvaiitika here wewe pamwe chete nekiti muri vaviri kana ichinge yauya? Chii chaimboitika pakiti kana pakuroya pacho? Iwe maimbosangana papi? Chii chaimboitika? Ndopandataura kupaya kuti vamwene vanga vachiri vapenyu. Ivo ndo vaitoziva zvazvaireva. Inini handisingazivi. Saka nhasi takakuti dana navazukuru haumukiri vanavo? Ndozvandotoda kubatsirwa izvozvo. Handingazivi nekuti shavi racho ndiro. Saka pakubaya apa munobaya vanhu vanenge nemafuta here kana kuti asina mafuta kana kuti vakaonda? Ndiani ko? Ya, mwana yakurwara. Kakuwara. Munobaya munhu ane mafuta here? Hatine tangochiva. Eish. Ko kana asina mafuta ari mutete zvake ngondo ndikangomana apa. Ayo kamukacho. Hmm? Saka ndiri kuti, alright, mubvunzo wangu ndewekuti kune mumwe here anogona kutadza kuti mumuuraye? Asingaurayiki. Kuti moitoti matoronga kuti uyu anofanira kufa, zvotoramba. Ehe. Kana zvaramba munoita sei? Mati. Kana zvaramba. Kuti maedza zvese zvezvobva mupesa zvaramba. mungu murwarisa chete otanga kungorwara nokuondoroka. Chindiudzawo muzukuru. Mada kupinda mumba momunhu usiku, vanhu vanenge vakavata, munopinda sei? Munoita sei? Taure tinze muzukuru wangu. Ndozvimwe zvacho zviya zvandati ha kana ndiri fiti kudai zvinotobuda muzoro. Asi zuva ranhasi kuda kuti uite sei iwe? Zuva ranhasi. Mirase musati maudza zuva razvada zvada kuti mati mairi vana bamukuru nana maiguru, imi makadya vana venyu 9 nenhumbu mbiri. Vamwe madzimai aya ana vekwamaranga ana maiguru nana mainini vazukuru venyu vakadyiwa vana vavo vangani? Vakawanda. Taimbotaura kuti amaiguru kana amainini vakadya vakati. Toda 4 kana 5. Ne, timbonzwawo nhamo. Because vanhu vakawanda kuda todombonza rafuri basi. Ndati mainini vanonditevera vakadya vana vaviri. Kuzouya namba 3. Yakadya 4. Number 4. Yakadya 3. Number 5. Yakadya 2. Right, eh, madzimai ndamubvunza wokupedzisira. Amai enyu varipo nehanzvadzi yenyu iri pai. Munomborwara nechirwere chepfungwa? Inini Eh. zvinomboitika. Saka saka zvamuri kutaura izvi muchinyatsori munhu chai chai muri kupenga here kana kuti muri muri fiti sekutaura kwamuchiita izvi neizvi? Handisi kupenga. Hamusi kupenga? Ah, Ne, akambopengera. Ah, vanombopenga. Handiti. Vakatozotanga kudaiwo vanguri vakuva muchirongwa chochichi. Handiti. Mungamupenge. Mzukuru. Ah, vapenga. Ah, alright. Ndingangoda kutovabvunzawo kuti pakuroya kwacho hapana chawanga wakanzi ichi ndo chaunosenzesa here kana chingava chidhoma kana ingava nyoka kana katsi sekutaura Hachishaikwe chinhu cho. Shaika aizvi azviite. Wewe mubvunzo, wewe mubvunzo kubva kuna hanzvadzi. Hanzi matools. Nyanga Unoshandisa chii? Haambozvishaya haasi type. Izwa muzukuru wauya iwe kuna sekuru kubatsira. Kuti zvinhu izvi zvipere wazvipira ndiwo wakatotsvaga kuti ndoda kuti Asi ndibatsire. mukupenga mupenge zvenyu. Inini pachangu nepfungwa dzangu handina. Asi kuti pamba ndopano pamusoro pemba ndopanonzwa kufamba saundi yenyoka. Kuzouya nhasi ndakutogadzira zvekuda kuuya kuno. Eh. Pamusiwo papinda nyoka kubva yazourawa nemurume. Yakakura sei? Aya yakangoita katete so ine kamutsipa kakareba yoita kamusoro kakakura Kukwidza voice. Saka tingati iwe paunomboenda kunoroya paya because picture inozodzoka uchizoiona nekuziva kuti unofanira kudya musana chichi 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 handiti kana waikoko kuuroyi waakuita zvinhu zvako chii chimwe chinhu chaunofamba nacho seweapon yeusiku yekuurayisa kana kuti zvimwe zvaunenge uinazvo kana chimwe chaunogadha kuti ndokwira ichi ndini chandoenda nacho chii? Murume wangu ndiye ane makava. Taurisai. Murume ane chi? Makava. Mangani? Maviri. Anogara kupi? Apa anogara chaipo handisi. Munomboita here meeting pauro imi? Usiku. Meeting kuti nhengi ngaafe, nhengi akunetsa. Ah, ipapo zviri sopa kudai handisi. Right. Tiri kuti isusu murume wenyu imimi ane makava ake maviri handiti? Right. Munoashandisa pakuita sei? Kana munhu anenge angodomwa kunzi ndiye ari kufanira kufa anongorumwa nemakava iwayo. Okay. Makamboruma angani? Handisi handina hangu kumbozvicherekedza kuti vanenge. Right. Eh, sabhuku ndiani? Ndi anonzi Mazowe. Mazowe. Mambo. Mambo ndi handinyatsoziva kuti wamunhu medu ndinyashanu here. Takati murume wenyu imimi auye panapa nasabhuku. Sabhuku mukoma wemurume wavo. Pamwe Anonzi Matyenyika. Matyenyika. Ehe, Mazowe izita ravanongomupawo muarea. Eh, sabhuku anonamata marange futi. Haama yemuchikwata. Aripo. Aya. Saka ini. Saka inotonga sei? Tingoona namba sei dzamambo kuti vanhu vauye panapa. Muzukuru tudze tinzi. Bosabhuku wacho kati kamushedzero yakunoka. Iye ari muchikwata chezvirobetsa futi. Ko kutanga nemurume wacho. Kutanga nemurume wacho. Namira saka. Mungati namba dzemurume wacho izvi timufonere. Tipe namba dzemurume wacho. Timufonere zvezvo. Murume mamutaurira here kuti Ndikuenda kun'anga. Arikutozviziva ndiye atovaperekedza. Saka ndifutire. Pamwe muchifamba iwe nemurume wako muchitotaura nyaya idzodzo maiti kudii? Tichitaura nyaya dzipi? Muchitouya kuno kun'anga kwasekuru Kanengo. Eh, ndingati Ndinofonera. nyaya yakaitika ndeyekuti ndakataura naye murume wangu kuti ah inini matambudziko awanda mukati mehupenyu. Uyezve muchechi ndanga ndakabuda kudhara. Zero chii? Ah, usadedzera nerufu rwavanhu vakawanda. Isa namba dzacho apa. Eh, makaudza murume kuti Inini matambudziko awanda mumhuri yangu uyezve mwana wangu anopera kufa. Saka ndiri kudawo kuti ndimbotsvagawo kuti ndoita sei. Nekuda kwekuti ini uroyi hwandina Mwana akaita sei? uroyi hwandina kubva nahwo kumusha kwangu. Uroyi hwandisi kuhuda. Saka ndinodawo nditsvage kuti uroyi hudi hubve. Ndobva atitsvaga apa. Saka ndopandakazofonera bhuti. Okay, vanzi tsvagawo. Asi imi pavamuchitaura nyaya iye anoziva kuti imi muchanoura kuti iye arimo. Imi sekuru anotaura kuti imi makamutaurira here kuti inini chanotaura zvese sekuzvireurura kwamukuzviita kuti handichazvida, asi takamira takadai zvakadai zvakadai. Handina because ndaitotya kuti pamwe ndingazourawa. Anokuja. Saka imi kana munhu afa hamumbonzwa tsitsi muchimutema tema muchidimbura dimbura, hamunzwa tsitsi here paipa? Kana unobatwa neshavi racho hautombonzwisisi. Saka mapedza kudya vana venyu, maizoita sei? Maibatwa netsitsi? Ndairwadziwa nevana vangu. Saka kana munhu atofa mutochema kuti ewe ndinge afa, muchiziva zvekuti ndimi mumusorogani? Ini pachangu zvaitoitika ndisingadi. Munoshandisei? Ndopaya pandataura kuti inini semunhu Uya anga kushandira zvese. Ababa achitombokuja. Ababa havana chekuja. Hanzi nasekuru sachi kuti pachabva munochabva ndadyiwa. Ah, saka zvikubatira. Munocheka nei? Maoko here? Mune mapanga here? Kune chii? Inini kutaura chokwadi, inini zvese izvi zvavichiitika ndisingadi, saka vanga vachiita semunhu Ora patimu yenyu vangani patimu? Achita? Vangaitondishandisa, saka maitiro avo avaiita ini ndandi Aya muzukuru, zvekushandisa zvekushandisa wasvika ndokushandisa wasvika panguva yekuziva. Ndaudza timu yenyu makawanda sei? Ah, musha wese wandakaroorwa. Handese. Ndokutoona Vanodzima. Musha wese. Ndikuona uyu anenge ane kakurohwa nehana kekuti pamwe Hakuna. kudakera ndononodyiwa achichatoiti. Takazviweza. Kana wakutobva panapa iwowo uchabviswa shavi, uchaprotectwa kuti hapana achakupindira nguva wakavata. Vanhu vacho vachatanga kudza kuti takukutya iwe. Wakaenda kupi? Kwamataka. Marangi. Kwamataka. Vanodzima. Dzakadzima. Ngachafa. Magetsi. Aya pamwe wa hati hakuna magetsi. Mutedzere. Saka munhu wangani? Namba yaunoziva iwe, Namba ye Pauro ya. Pachechi, muchechi. Tati musha wese. Saka aiwa muchibvunza ati musha wese. Havana. Ukuda ukuda kutobatsirwa baba. Kubatsirwa pafiu kuti Makagona sekuru kutanga mukadzi nemurume wacho. Mafamba nendima, murume wacho akauya pano because hati ndiye nemuridzi wemapepa. Eh, eh. Murume wacho katomushedza. Eh, murume akauya pano. Ndofungidzira kuti kana ava vakabatsirika nemurume wacho, mukakwanisa kuenda kumba, vanhu vakaona zvinenge zvaitika apa, vemuarea macho vese Ndizvo zvichaita apa. vachatoa.